Ivava vanozvita mapurisa havatonyari. Ivava vanozvita mapurisa havatonyari here. Havatonyari papa kushanyadzi kusvika pakudai. Vanomboverengawo constitution here inovaudzawo kuti vanhu vanotendirwa kudemonstrate. Vavanhu vaari kuzoshungurudza nekundundurudza maovheta, matrue all veterans, ndovavari kushungurudza kudai, vachipakira mumota imwe chete kuti vakavakomba kuwanda kuti yairi mhomho zvinonyadzisa kupfeka mazigufuru matema ane marabha aya zvinonyadzisa kunyika. Kana vanhu votaura moti aiwa hakunazvo zvakadero, mahuman rights arimo muz. This is the typical example of abusing the human rights. People are allowed to demonstrate. People are allowed to raise their grievances. Ndokuabhuyisa vanhu. Ndokuabhuyisa vanhu kwamuri kutoita ikoko. AMDC ndo iri kuita izvozvo. AMDC iri kuita izvozvo. Hayo maovheta. Vaneta. Nekurarama upenyu hunosiririsa. Vaneta kurarama upenyu hwavasina kurwira. Vaneta kurarama upenyu hunorwadza. Mvana, mhondi nevaroi vari muzanu vachidya zvinonaka. Matrue all veteran vari kutambura, vari kukamina. Vamwe vacho vachine mabara muzviuno nemumakumbo kukamina kudero. Vakamina for years. Kurarama ndimwari. Makumbo avari kukamina, madondoro avakabata havana kumabata nekuda. Kana muchivatora muchivaona kuti madofo, udofo hwavanawo nekusadzidza kwavanawo havana kukuwana nekuda. Vati vakanga vachifaitira nyika kuti vasunungure nyika, iwewe neni, nhasi ndimomotumira zvimbwasungata kuti ndai munosunga vanhu. Hamunyari nemiwo mapurisa makaita sei, hamunyari. Hamutonyari kutokomba mabaton stick, wakabatira baba wako mabaton stick. Hamunyari. Hamunyari here mapurisa imi matumwa acho madzaku tsindimi. Hamunyari. Ndozvinokupai kupfekedzwa majuzi nekunopisa imi. Zvimwe zvinorambai kuti we cannot go and force like that our parents. Ndovabereki venyu ava vamuri kunoshungurudza muchigadhisa mumarori mapickup imi. Mwari naanotuma mapurisa kunoshungurudza maovheta akarwira rusununguko kwenyika yeZimbabwe. Mwari muriko here kudenga? Mwaguna. Mwaguna rwadziwa mwari. Vana venyu vachi shungurudzwazo. Mwaguna rwadziwa mwari. Abereki vedu achishungurudzwa, achishungurudzwa so. Mwari muriko here kudenga? Muriko here mwari kudenga? Muriko here mwari kudenga? Maovheta achishungurudzwa so. Urayai mapurisa atumwa kuzosunga maovheta mwari. Urayai mapurisa atumwa kuzosunga maovheta. Vari kutambura, vari kurwadziwa, miviri yavo havachaoni. Vane matenda, vane mabara mumiviri yavo, asi vari kushungurudziwa. Vanopiwa mari singatengi. Muriko here mwari kudenga? Kana muzvisiko tirege kumunamatai. Ruzhinji kunotambura, vanhu vari kufa nezvigwere zvinorapika, asi imbwa dzezanu dzichidya madiro aJorjina. Mwari muriko here kudenga? Vanhu venyu vachishungurudzwa zvakadai. Shit, man! Zimbabwe!
Masanction.